pamusoro yedare nemakurukota ese dzichidzika pasi. Ini ndoitwa Ruth Banga, toshanda tiri kuZinipa, Zimbabwe National Practitioners Association. Toshanda takamirira varapi nekutarisa varapi vasina matsamba. Tinopa matsamba maprophets, traditional healers, midwives anambuya nyamukuta nemaherbalist chaiwo anoziva mushonga. Tinovapa matsamba nokuti vanokurudzirwa kuti vanofanira kunge vaine matsamba anoita TMPC license nesubguard necertificate neIG. Saka ndo zvinhu zvatinovapa izvozvo zvinokurudzirwa nehurumende kuti munhu anofanira kurapa aine matsamba ake akakwana. Uye zvekare hazvitauri kuti kana vaprofita tikavapa matsamba vapare mhaka kubudikidza kunge vaine matsamba. Nekuda kwekuti takurasa chivanhu chedu, ndofunga tikatarisa matinofamba umu takungoona mumanzira makaputsirwa mabhodhoro, mazai, munoyera muya mese mumadziva mese umu makurasika chivanhu chedu. Zvaukonzeresa futi kuti mvura chaiyo kunaya kwayo kwakunetsa. Nekuda kwekuti hatichagoni kupendera chivanhu chedu chatakanga tichiita, takuchirasa takundodimbudzira. Saka vanhu vanokurudzirwa kuti vange vaine matsamba akakwana, varape zviri pamutemo zvinozikamwa nehurumende. Act yedu i2714 ndo act yekurapa murapi asina mapepa. Ende tinoshanda nemaheadman nemachief nemasabhuku. Zvinotenderwa kunzi munzvimbo maunenge wasvika munhu achirapa asina matsamba, anofanira kubatwa, anosungwa nemutemo. Mutemo wokusunga n'anga inorapa munhu isina matsamba i400 fine passport. Inhau yakatotaurwa yakagazetwa kubva kuhurumende. Ndatenda. Chokwadi tauya seZinipa kuti tibatsirane nevarapwa, vangava vaprofiti, vangave n'anga inondonzi Dairai Madhafi, kana kuti vanhu vanondiziva vanoziva kuti madzibaba Danai. Saka tiri kubatsirana nemunhu wese anorapa, kuti muprofiti kana kuti n'anga hazvireve kuti ita zvivindi zvekuti upare mhosva nekuti unoti ndiri muprofiti kana kuti ndiri n'anga. Kana uri n'anga kana kuti uri murapi kana kuti uri svikiro, chikuru ndechekuti iva netsamba yako ichakutungamirira, inokugaidha mukupara mhosva kuti hauzopare mhosva nekuda kwekuti uri kuzviti uri n'anga kana kuti uri muprofiti. Saka tiri kuti ngatibatsirane vaprofiti nen'anga, maherbalist vose vanoziva mushonga. Pazoitika dambudziko unowana vanokumiririra. Paitika dambudziko, paitika problem, tunomira newe. Asi hatisi kuti kana watora tsamba yekuZinipa wakuzvinwa takupa mutemo kana kuti takupa tsamba yekuti chena unopara mhosva. Kana takupa tsamba kuti chena unorapa vanhu zvakanaka uye murunyararo zvisina matambudziko kana zvisina kuzopara mhosva. Zvakafanira kuti dare nyaya yauya kunoku kudare kwaheadman, kana une mhosva yako, isu seZinipa tinotarisawo futi kuti mhosva yako iri worth here kuti tikumiririre. Nekuti pamwe mhosva ye ndiwe wapara, ndiwe watozviitisa, warepa munhu, kana kuti uri muprofiti warepa munhu pakrawa kana kuti musejari. Asi uda kuti isu seZinipa tikumiririre. Hongu zvinogona kuuya sekudaro kutogona kukumiririra, asi chokwadi ndechekuti ndiwe wapara mhosva yako wega. Saka haisi tsamba yekuti tiri kupa mukana wekuti ena unopara mhosva. Tikuti tsamba iyi kuti waakurapa pamutemo zvinozivikanwa. Nekuti kana nhasi uno headman chigodora, vaprofiti vari muno vanofanira kuvaziva kuti vaprofiti vakati nevakati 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 vane tsamba vakati. Kana munhu asina tsamba nhasi unoyu, neimwe nguva muprofiti ye pamwe ndiyari kudhumanisa futi vanhu chii musoro. Munhu yeye asina tsamba pamwe nhasi uno ndiyari kunongedza uroi pamunhu asiri chii muroi. Zvozopa kubokana kana zvakupa kuti vanhu vanotemerana tusumudzirana matemo. Saka tiri kuti muprofiti ngaazikanwe mudunhu, muprofiti ngaazikanwe nekunge ane tsamba yani yake mumaoko, kuitira kuti headman kana nyangwe nhasi unopaitika dambudziko vanoziva kuti uyu muprofiti wangu wemuno mudunhu unorapa, asi une magwaro ake akadini akakwana. Ndizvoka. Asi kuti wazopara mhosva, headman vakubvunzwa nzi munhu muprofiti uyu anga ari mudunhu menyu munomuziya here? Kuti hongu ndomuziya. Anga ane matsamba here? Matsamba hauna. Zvakureva kuti neimwe nguva zvinotiita kuti
pamwe pacho titozoya isu sezinipa takuya takusungai makuti tashata. Aiwa, hatina kushata, tikuti zvinhu ngazviitwe negwara rakadini rakanaka. Chinhu chese chakangonaka mukaka, munhu wese anoda kudini kuumwa. Ndizvonai kambonzwa mumwe achiti anenge akwana munhu anorutsa mukaka andonzi mubvunzirei futi kuti sei asingamwe chii mukaka, nekuti pamwe akamwa mukaka wekitsi saka ari kurutsa chii mukaka. Anoda kubvunzirwa, handizve? Asi kana maakubvunzira munoyakupi? Munoyakuaprofita, munoyakun'anga dziya. Ndizvoka? Asi unoda kuti uende pan'anga yari kuziva kuti uyu wakarekomendwa unzi anofanira kudini kurapa. Ndizvoka? Haisi nyaya yekungoti mati maku makwenzi uku munhu akatoti kikikikikikikiki wamuprofita atopasa. Anogona anga apasa, asi une tsamba here? Ndambonzwa wangu muchidimbu mwanzi akazotarisa nyora akati ndinaona nyora 16 asi murapi ari kungoti ndakapara chete. Matoona kuti vanhu vatodhumana musoro, vatoita basa kuzosvika kuno kwamambo. Vanhu ngatitore matsamba, ngatirape zvine matsamba. Ava ndo secretary chief register wedu ava. Munouya kuofisi kwedu kusakubva pabako pashuga bayo kana patavheni. Ndizvoka? Mouya monyoresa tsamba dzenyu. Kutoresa tsamba hakutyise. Ndinonzwa vamwe anoti kana uri muprofita waenda kuzinipa uchaisirwa mbiya, uchazoisirwa danda, wobva wanzi profita chiri muhomwe mangu. Aiwa, svikei kumaofisi kwedu kwakasununguka. Kana uri muprofita uya tikudini tikurejeste. Ndizvoka? Toziya mabasa aunodini aunoita kuti unogona kurapa chii nechii. Ndizvoka? Hakuti kana hakutyise kuuya uzotora tsamba, uyai mutore tsamba makasununguka. Kana varipo varapi pano tinokukurudzirai kuti varipo pano vasati vatora matsamba, uyai mutione titore matsamba tibatsirane. Aiwa, ndatenda hangu inini kutaura handipedze, ndinoramba ndichitaura. Munenge maongorora here paculture dzacho kuti munhu uyu uri kutoita here basa nemazvo, hazvina kuye. Ndo saka tiripo tinotokufambirai chiremba. Kana muri chiremba tinokufambirai. Ndizvoka? Vanotofamba. Ndizvoka? Tichitofamba tese kuti tione kuti aiwa munhu wedu uyu ada kutora tsamba zvechokwadi unorapa here, uyo unegona here. Matesti edu mamwe acho ari secret nekuti pamwe pacho tinogona ngokusvikira usingatozvidini usingazvizivi. Ndogona kuti uyai ndichitokamina mudare manyu hamufi makandiziya, asi ndotosvika ndova ndati baba ndiri kudini ndiri kurwara, asi gumbo rangu ndatobvawo kunifamba zvakadini zvakanaka. Hazvizikani musi watinouya nemusi watinosvika haudini hauzikanwa, asi tinodini tinouya. Asi kupa mari apa pane mari inobviswa here? Ichokwadi. Regai pamusoro mari yedu, mapepazi edu anobhadharwa kamwe pagore. Uchitanga kutora mapepazi i135 pagore. Tinenge tine mapepa 4 aripo. Pane TMPC license, pane subguard, pane ID, pane certificate. Saka zvinhu izvezvezvo gore rinouya wakuteerera i$75, subguard i$50, TMPC $25. Hazvisi zvangu, handi ndakazviisa, ini ndotoshandawo. Saka ndo mamirira zvakaita. Tinofanira kunge tine subguard rakaita seiri pamurapi ega ega. Machurches anofanira kunge ari registered. Tinofanira futi kunge tine TMPC license yakaita sei. kuti varirawo ndofunga varira zita remunhu. Tinofanira futi kunge tine certificate. Tinenge tine certificate hombe. Tinenge rasara. Andofunga ndarisiya. Ne-ID inenge ine picture yako kuti unorapa nezvei. Chatinonyanya kuitira izvi inyaya yekudzikisa siyara yanatsika mutanda. Ndofunga kunouya vanhu vanobva kwana murewa uchiya muno machigodora kuya kuzorapa munomu. Anongouya otovhiringidza osiya adanana nevakadzi vevanhu, atora pfuma yevanhu zvichida pamwe imimi mwana akashayika akasiyira mbuya pfuma
imi makutora mombe dziya makupa muprofita watotsika mutanda wobva aenda. Asi munomu mune vanhu vanobatsira kuti mugona kungobatsirana mega pachenyu, asi makuya kuzobatsirwa nemunhu abva kubhinga kuya kuzokutsikai mutanda muno. Tofunga ndatenda. Ndobvunza, hakuna ere vane macertificates anonyepera? Muri kuatsvaga zvichireva kuti macertificate iwo hamusi munhu wapasana uku. Tikutovatsvaga kana kune vamunotoziva tikutomutsvaga nekuti isati pe munhu certificate refeki. Munhu watinopa certificate anouya kuofisi opiwa certificate redu rezinipa rine chidhindo chezinipa riri original certificate redu, kureva kuti kana pana anaro tikutomutsvagawo mungatotibatsirawo sekudaro. Ndakatomboona anhu akatizwa nemunhu waibva Darwin ainaro certificate. Ichokwadi zvinogona kudaro. Zvinodaro handiti? Zvinodaro, asi kana munhu yeye akadaro ndosaka tauya pano kuti tibatsirane nemi. Ndizvoka imimi kutauya kuzobatsirana naHeadman kuti tibatsirane kuti imimi nesu tishandise tese zvakanaka. Maona munhu akadaro titaurire, tinomutsvaga, tinomuteera oenda paspecial. Ende natsai kuzoita vanhu zvekuti vanhu havazogunun'uni nekuti macertificate anenge akazi zinata. Munhu uri kutora mari dzaanhu echienda. Imimi munozotaura zinipa. Iyo zinipa iyoyo. Munhu unozoona kuzotsvaga kuti vanhu vaya ndovavabatepi. Wakubata zita reofisi yenyu. Munhu ane mbiri kare. Uye nekudaro futi varapi vaya vanouya munomu toti mubereki wemunomu ndiye adaidza kuuya kuzobatsirwa handiti. Sabhuku ari padhuze anofanira kuzvidza kuti mune munhu apinda mumusha munomu ari kubatsira. Pano muzongodzwa yangu vabvunga mupopoto kumadzimba kwevanhu. Zvinenge zvisina kunaka. Nekuti isusu muprofita unofanira kufamba ari pasi pasabhuku, ari pasi pemutemo, pasi paHeadman, pasi pamambo chaiye. Saka kurapa kwaanenge achitoita iyo vanhu vachirapa navari vega vega secret. Wozouya kuzoaccuse futi Headman ozonzwa yabvunga mupopoto kumadzimba kwavo. Zvinenge zviri zvinhu zvisina kunaka. Saka vabereki vanofanira kuti vazivise sabhuku ari padhuze kana mupurisa wasabhuku kuti tatorawo munhu auya panapo kuti azotibatsira kuitira pakubirwa kwavanozogona kuzoita. Kana kurapana zvakanaka zvinhu zvichingobva zvapera zvakanaka. Ndatenda. Chandiri kudai nini ngechekudai izvi. Mazvunza mwegani imwe. Enda ndiri kumutsvaga kuti ndomubatira papi. Nokuti inini nedunhu rangu ndine nharo naro. Ndakabva kuita meeting last time nevafundisi vakuru vemachurches nevaprofiti. Zvabva vataurwa namai avo. Munharaunda mwangu munomu muri kuteiwa zvitsinga. Muri kusungwe mhiko dzichisungirwe pamiti, miti yakutonga miChristmas tree nemachira ered, eblack newhite. Miti yazara kuti yazare maronda ngezvipikiri zviri kurovererwa apapo zvekurayana netsono. Ana mai akazara mukati umu, misana haichaiti nemakumbo nekuda kwemabhotoro ari pakachipwanyirwa pakati penzira. Ndikade kutarisa vafundisi vaprofita vacho vari kuita zvinhu izvozvo havana matsamba. Ino zvemwazviita apa zvemwataura kudai izvizvi ndoda kuti musiye namba dzenyu pano. Mwasiya namba dzenyu pano ndiri kutsvaga nguva ndichaita meeting nemasabhuku. Ndaita meeting nemasabhuku angu ndoda mazita ese evaprofiti wese nen'anga dzese dziri mudunhu mangu nevillage by village. Ndokubatai moya mozvitora zvinhu izvozvo moteera one by one muchibata vanhu. Ma400 acho ndode kuaona. Nyaya yemafaindi atiite out of dare. Mafaindi anoitwa mudare muno. Munhu wese watinobata anofaindiswa mudare muno. Ndizvoka secretary. Ndizvo kana police. Kana tichishanda nekuzitarapi zviya tinototi mafaindi anoitwa kuzitarapi. Saka kana muri matidedza mafaindi anoya kuzoitwa papi pano passport. Arekera ndo amwe ozvimwe akuita mari manje. Mwangu munomu mwakuita mari ko ndakataurira kamasabhuku. Saka type maprofita murude mimi. Ma-upcoming prophets kana agara ati anorapa asi asina tsamba ari kurapa siri pamutemo. Kuado nembiri kare akutozikana. Kana asina tsamba mbiri haisi tsamba.
chinorapa itsamba, chinorapa kuti munhu ari kunzi arurapa pamutemo itsamba. Mbiri haisi tsamba. Kunzi mbiri usina tsamba zviri kureva kuti kurapa usiri pamutemo. Asi vanhu vanenge vachimukurudzira kuti arugona. Kukurudzirwa hazvina basa, asi kana uchirapa zvisiri pamutemo hauna, kana uchirapa zvisiri pamutemo hausi pamutemo, chisiri pamutemo hachisi pamutemo. Zvakafanana nekuti mbavha inoba zvakanyanyisisa, mobva mairamba muchikurudzira kuti ngairamba ichingoba, asi ichingoba ine mukurumbira muchiti anogona kuba zvakanyanya kana kupa driver neright kudhiraivwa nadriver asina license bhazi. Everyday achikwidza nekudzika, everyday achikwidza nekudzika asina license. Musi wanopara mhosva tinongomubata driver yeye nekuti zvona hana chi license. Saka kana uchingoita chinhu chisiri pamutemo hachisi pamutemo. Kugona asi isa chinhu chako pamutemo. Rega zvimwe zvacho regai nditi imba imwe neimwe nedenga ndizvo dai timavhetera atingaita hatingazviexpose kwamuri mese, nokuti pamakatogara ipo pamuri vanhu vakatodai patone vamwe vaprofiti kutondibvunza kwamuri kuita mwada toziya tactic. Saka handikutaurire ndinozongora kana ndangodini ndangouya. Chavari kufa kwaziya ndechekuti kutaura kwemaita imimi kana paina vaprofita varipo kuti usina kurongeka enda urongeka. Kana ukakundikana kurongeka ukazozwa zita rako akuti gogogo asvike pamba pakopo usazoti watengeswa ngomwe munhu ba watengeswa ndihedman. Ndiwo unouya uchitaura nawo kuti hedman ukazotengesera papi zvenini, asi ini ndiri kubvise tsvina. Uye mutemo wacho pamusoro iyi mutemo unoti kana takubata ukasabvisa fine panapa apa izi 2 months mwedzi mungani nje 2 years in jail. 2 years in jail. Rekodzero imimi hedman kuti umoendesa futi zvamanga muchitaura zviya kuti vanhu vanodhivhota vaya unotosungwa anotoenda kujeri kukoti. Yakanaka. Soko zviri kundofamba nenyika ndinofunga chakuisira iningi yacho paWhatsApp. Alright. Mazvita here. Tatenda. Ndinodongoziva kuti 145 yemataura yekuti ngeyemuprofita here, n'anga here, hebhalistiri yakangofanana. Right. Ndofunga mazvita henyu. Aiwa tinotenda. Mazvita.